Kuti yangu inoti kugaga, vanosara vati rabada. Tiri kupinda nemutanzi, isusu takapinda kana step. Mangoma tichachinja kana shape. Madinga tichitena semagrepe. Mangoma anorwadza sechiwepe. Titorwa mavhidhiyo, changosara kubuda paredhiyo. Style ravo harisi riro, obvunza kuti maya nderipiko. Mangoma ndiri legende, zikusupritendende, zipikadhiyarende. Uvaudze kuti Monday to Sunday mangoma ndikanete. Inini ndinotorwa nemaselfi, mangoma angu ndati handibodi. Watipe kuti tizo hatimboti, newapana ndati vamwe kuti vanotamba, ipapo wachigutsura. Nemusiwo wachitambira, amangoma vanoziva chawaputikira. Ende staira chavakorera, chakabatana nengoma zingegenerale kiyo. Watipe kuti maya, iri yangu haina kuguma pachikwana, asi yakapfuurira kusvika Botswana. Chakufamba takapfeka nemaskingi, inini chero ndikatodzikusti. Ndinosara ndiri murini, wakatipe donanzi, watipe ndiri krimu. Ndenge ndichiita kakumodhela, nekuti madinga ari kugambula. Mangoma ndinomamwa mutambula, watipe kuti wese watapupula. Okay, ndinobvisa kana bhachi, uchi Versace, hachi. Iyo yavari kuimba iyi ndochi, ndovabvunza kuti iyi. Takapinda geto ravo watifunga kuti zvimwe ndiwo wachatotimhanyisa. Vanoziva kuti tikasvika isusu tototanga kuwa